Right, panzvimbe pakadoma po zukuru ndo ndakamboya tikaita video yemuchinda anonzi Passmore Makaza Mbinga nditi akaita tsaona pana Muzvezve apo aiwa arezovigwawo nestyle rawo anditi chiya chakanomunhokora pasi chakanonhokora motikari yakaita nayo tsaona ndo chamuperekedza futi kumuendesa pasi chikreni anditi nzira dzekuvigwa nadzo dzakasiyana siyana. So iyi yatauya nayo yandoda kuti muzvionere ndeimwewo nzira yekuvigwa nayo. Avigwa nemuchinda anonzi Munyaradzi Matombo anditi ndichida kuti big shout out kuna mukoma Munyaradzi Matombo varipo pakadoma po parimuka. Aiwa ndo vane zvimamota zvese zvihombe zvamunoona izvo nemakreni zvinodhonza mabhazi chiimarori kana achinge afa anditi so ichiteerera kana usati wasubscribe panapa sati akuratidzai kavidhio kandoda kuti mungoona mbinga ichivigwa subscribe otena one notification ndo zvakanakira kuti pega pega patinouploada mavideos you'll be notified from Uncle Saying, the only Zimbabwean uncle. Much love. All right. And easy. Oh, menina, né? Menina, chorou, light duty. Light duty, menina. Matombo.
Zembera suwandi. Ndio sawa. Zvimbite. Kurize kwenda kuro.